pane nyaya iri kunetsa panapa yandakasangana nayo. Inini munoziva kuti ndiri 1 gig ndoremerwa, ndikakusiyei muchiroiwa nefake information. Inini ndobva ndatora ndotokuroyero naye ka 1. Pane nyaya iri kutenderedzwa, hanzizoni Mnangagwa akanobhadhara mari, akainvesta mari yekuti mazimba vari muSouth Africa vaifambe vachiterwa vachiuraiwa. Hanzi pane kanhigiringa akashandisa kapoison kekuti karongosvika kungokumhara pahuro pako kanotanga kamosquito, wobva ngonzwa kasharp pain, wobva ongorowa kamosquito after 2 months wobva wafa. Hakuna zvakadaro. Vanhu ava zvavari kuzviitira, zvavari kuswera vachitaura nonsense dzakadai so idzika, it is because ivo ndo vari kutoshandira iye Mnangagwa wacho. But imimi makada kuteerera nenzeve dzechibalance, chichazoitika manje ndechekuti mateerera nenzeve dzechibalance munenge makutanga kumutya iye Mnangagwa wacho, muchimuona kunge ane simba rakanyanya kuwanda kudaro. Capacity yekuita izvozvo anoiwana kupi? Imi tikutaura kuti madhezi aya, if you still remember, pachinzi paroda kutwa nyaya dzekuu dzaitaurika dzedzia, pakatanga kubuda mashoko ekuti kuti iitwe inogona kuitwa zvechokwadi zvikatofamba mafambiro mamwe hazvingangoita, but chiri kuzoitadzisa kuti inge ichiitwa is because vanhu vari kutya kuti zvoni South Africa inogona kupindira. Handiti saka kuri kuti South Africa munhingirikini zvemuSADC, munhingirikini ndo nyika yavanotonyatsotemba kuti ndo inotovamirira, ndo the big brother of Southern Africa. Yobva yanzi ndo the same country kunzi hanzi iri kumanipulate, iri kupindirwa naMnangagwa achinotumira kuti zvigirikini achinoemploya vanhu masiya iwo kuti vanenge vachifamba vachiuraya maZimbabwean ese munomu. That's nonsense. Ndanga ndichiteerera ndakatarisa pakanzi sosi yacho inonotarisa nhingirikini zvatorwa naApostle TF Chiwenga. Nonsense. Hakuna zvakadaro. Apostle TF Chiwenga ndatarisa, hakuna kuYouTube, kuFacebook, everywhere. Saka semon yacho inenge yakagadzirirwa pai. There is no such a thing. Amana pane zvimwe zvinhu zvisingaite kuti tirambe tichingoudzana mamwe mashoko ekunyeba kana pasina nyaya vanhu nyararai kuti vachikidzira maZimbabwean kuti vanhu vatange kutotya. Unozati nyaya iripo, the issue yekwanyoka yemabhunu yaya payakanyatsotangira, handiti tiri kutarisa nyaya yacho sezvakaitika zvese zveshe. Iyi nyaya iripo ndeyekungoti vakaona kuti chinhu chekuSouth Africa ichi chinhu chekuti vane vanhu momentum zvachagena momentum yakawanda, and maZimbabweans vanga vari kufollowa nyaya yekwanyoka yemabhunu. Vanotisa kuti vanhu vari kufollowa nyaya yanyoka yemabhunu zvakanyanya, ndo vagadzira plan yanga iriyo is to intimidate vanhu vese vari muSouth Africa. Nawo mumwe akunyebera kuuya achitanga ari kuopoza, iye achitowedzera kudira fiye muvanhu. Imagine hanzi munongosvika lokosvikirwa wobvongorwa panhingirinapa, saka gara indoors uchigara indoors uchiitei, uchivhundutsirwa nani munhu anenge achida unzani wokudhingirikine. Alright, ngatimboti for example, ngatiti alright iye anonzi hanzi anenge anoemploya vanhu kuti vanzi vafambe vachiuraya vanhu. Zvine basa rei naye makanzi mafa naye mazimba tikanzi tafa, zvine basa rechi? Anongotidya kanyama iye kaMnangagwa wacho kana ari kunzi ari kuemploya vanhu kuti vafambe vachiuraya vanhu. Zvinomipe chiko kunzi hanzi anouraya vanhu zvinenge zvichingotaurwa izvozvo? Anongotibika otidya, hameno tanenge vakudya neraisi here kana kuti nechi? Hanzi mimi mukutofamba akatogadzira system yake, unongonzwa kuti pa wobva watonhingirikina after 2 months wobva watozoziva kuti watofa. Hakuna zvakadaro. These people vari kugadzira fear muvanhu, kuisa intimidation kuti mimi mutange kuramba muchingotya. Chese nechakungotaurwa pakanzi padoitwa chakati munenge makungovhunduka. Bhozani magara matoudzwa kuti ari dangerous, anouraya. Iwo kaudzwa kuti munhu ari dangerous, unoita sei mangwana? Bhozikuitanga kumuopoza urati chi what for? Indakatarisa unotatasa nyaya dzacho, da kuti munyatsoongorora. Ina hapana kuti chinchi kana kuna vanhu vanouya choti hey uri kuataka munhu, hapana munhu ndikumboataka. Fuck off futi newe kana uri mudefender, ndiwo mumwe balance wona uchidefender zvakadaro. Tikatosangana tinogona kupana namagudhu zenyaya anoshanda. Chokutanga zvambonzi musaende kukote yenyoka yemabhunu because munobatwa munosungwa ikoko, musatombotsika ikoko mana kana usina manhingirina akakwana. Because anoziva kuti manhambasi akawanda, mamasses evanhu vanotya kuenda kufamba vakaudza nyaya idzodzo, ende ndiwo nhamba yezhinji yemazimba ariko. Handiti vanhu ndobva vangoshingirira bva vaenda. Tarisai kana judgment chacho yewanyoka yemabhunu haina kutombobuda. Hatizivi kuti vanga vakudya chii kuti achibudisa pakutorwa mastatement mamwe epondopondo. But unotarisa munhu uyu chaarombotaura chazvezvo chimbori chii. But problem yedu maZimbabweans tiri kungoteerera zvimwe zvinhu, unoziva kuti vanhu votorara vakatobata magumbezi kuti saka pari kutyisa nhingirina kudai so. Pakanonzi hey umufezi unobata vanhu, iwe zvine basa rechiko vanhu vakabatwa. Sisiya vaende, ndiwo unonge wabatwa, unobveiwo vanhu vacho vakanzi vabatwa iwo vachida kuninga. Because vanhu vari kuzviita for nyoka, handiti in solidarity with him.
ene wataza kubva mumadhezi ekutanga ndozvinyaya zima-information zvaingofambiswa ichange yakazara muchiroerwa counter nigirikini isina kana nemusoro wese ende amene kuti wai mazimbabweni vacho vari muno machibvuma kubhilivhiswa nemunhu one asina kana dhiri yongaudzirwa zvekuita kana even kana kuraini kwako kuonogara munhu anonzi atozviti ndakwira ndega ndabva kwakati oyo achikudza zviri kuitika kunzvimbo yokuonogara iwo wobva watozvibvuma kudzungaira kwacho kumwe kunozonyanya because ngataurira nechokwadi pane zvimwe zvinhu wamanaka zvekuti munoswera modzimo munoudzana modairira moita sei it's okay isu tinongotarisa kuti tinongoti habo zvinhu zvinganzi zviri kuitwa sei hapana zvatingambozviita but to be very honest zvimwe zvo zvinozosvika pakunyanya mana wobvonzi mimi mukangobuda panze chete unobva usvika utourayiwa wobva watonzwa isu ari kufamba achipedza vanhu kupinzwa fiye because chavari kuda kuti mazimbabwenzi ari kuSouth Africa vakutanga kungwara ngativatange kuvapinza fiye tivachikidzire futi but unoona umwe munhu achitanga kutovhunduka kutochikidzira unongochitya chicho unochitya ipapapa simba racho anoriwana kupi kumnangagwa mune mchingonyeberwa kunzi anowana simba rekuti anokwanisa kucross apa obva atosvika achinzi ari kuda kuuraya vanhu vapi vanouraya vanhu vapi akatadza kupedza kuuraya tsikidzi kudzatokublawayo zvesu ari kutadza kudziuraya nehurumende yake iri kutadza kuuraya tsikidzi tadza kupedza tsikidzi muZimbabwe yozonzi inosvika ichiuraya vanhu imimi motozviudzwa izvozvo wotozvibvuma kuti zveshuwa tinosvika tikaurayiwa ini ndotosheya kuti takanyatsosikwa sei takanyatsonokorwa tsoka here kupusa zvekusvika pakuita sei pakusvika pakuteerera munhu ende ndoona vanhu vachitodairira tunyaya tokadaro vachitobvuma ichinge ichokwadi pakaipa akadai alright inini neundururano hwangu nditori ready nekusateerera kwangu nekuoma musoro kwangu ndiri ready kuti nigirikini because pasource yacho yakataurwa is not even reliable ndaida kutofonera source yacho but hapana there is no proof yekuti source iyo yakataura nyaya iyo that's garbage handiti taida kuti ndibva ndaenda tononingira but kana nyaya yacho muri kuona kunge iri yechokwadi kana muri kuona kunge inomeka sense ngatideedzei vana vemunomu ngativadeedze because source yacho maybe muzonga kunge zvichimeka sense. Let's call them. Ngatifonere vana vemuno mutitaure navo isusu. Tobataura kuti tomboita kana discussion. Anoona vanomboita ma discussion nakata seiyo pa TV vachitaura nyaya idzodzo. Tobataenda totaura discussion iyo. Totaura kuti pari kunzoni kune nigirikini yakaiswa kuna vanhu vakaemploywa kuti vakwanise kupinda vachiuraya vanhu vanzi vakaemploywa naMnangagwa kuti vanigirikini. Hurumende yaMnangagwa yakachoboka ina kana senti. Tarisai mari yavanopa madoctor, manurse, civil servant. Tarisai mari yavanovapa. Vozoiwana kupi mari yekuswera achiemploya futi vamwe vanhu pamusoro. Tarisai mari yavanopa masoja chaicho vanomuchengeta masoja chaicho vanotemba vacho. Tarisai mari yavanopuwa. Ozotaura kunzi ari kuemploya vanhu vekuzadza achingogara muSouth Africa achitambisira ichi mari kudaro iye arikutadza kubhadhara mari inotenga kune vanhu vari nigirikini vari munyika imomo kune vanhu masoja vanochengetedza peace munyika anototemba masoja kachiti we are everything we are army we are chichi it doesn't make sense kune zvinhu zvetisingadi kutombotolerata zvamuchose izvo yakufanira kunyatsosvika nguva manje yekuti munhu achitaura zvinhu nyasai kumuteerera mumutarise handiti mumubvunza kuti tazvinzwa kuti wataura kuti zvakati but iwewe zvokuti bosi pane zvimwe zvokuti munoramba muchichikidzirwa muchibvuma muchiti zvese chokwadi zvakazodai zvakadai aiwa chokwadi Mnangagwa achazouya akauraya vanhu hapana kana vanhu vanombouraya uya uraya vanhu achiuraya vanhu achivauraya neko munofunga kuti zviri nyore iri kuuraya vanhu ndimbi munongofunga kuti zvinongonzi munhu anozodai achiuraya vanhu muchingonzwa zvimainformation zvekuchikidzirwa munhu anosvika kutoti aiwa inini zvinhu ndiri kukuudzai ndizvo chazvo wai uri kuda kumhanyira kupruvha kuti zvauri kuudza ndizvo chazvo gotaura nyaya yako zvazviriwo vanhu tozoteerera vatataura kuti uri kutaura nonsense iwo that's garbage kune zvimwe zvinhu zvinongodzwa vanhu zvisina nebasa rese but mimi makasazviongorora manjika munenge muchipinzwa fiye mabvuma ngationgororei ngatifambire source yacho tiri kuda that sermon yacho iri kutaurwa iri kunzi hanzi yakanzi naApostle Chiwenga chichi ndiyototi nzi isource iyo itori reliable otonzi ungatoti source iyo munhu aritori imi mungaudzwa zvesource nemunhu wekunzi chero ari kuparidza I have nothing handina chakashata zvangu inini against Chiwenga wacho because handina munzwa achizvitaura direct kuti Mnangagwa akaningirana but kune chimukomana chezimusoro zihombe ndo chakabva chatanga kutotaura izvozvo kuti amenoti chispokesperson chake here kana kuti chichi aiwa Mnangagwa atodididi atoemploya vanhu kuti kungopinza vanhu fiye munenge muchitobhadharwa ndo wakatengwa fuck off and totaura izvozvo inini ndinotaura wakatengwa kushandiswa kuti uchikidzira maZimbabweans varambe vane fiye ndo basa renyu iroro hapana zvese zvimwe muchingoita zvese kuti kunhingirikini kuhoma fezi inokusungai kunhingirikini makangoenda kukoti kwanyoka tikatera kuzvitarisa zvinyaya zvako zvinowanda zvinobatana kudai so kuita line up kuita pile kudai so saka toti uri kuwana ichi tota hausi kushandira vanhu vacho bozi nyaya iripo kusimbisa vanhu kukurudzira vanhu kuudza vanhu mashoko obva wavasimbisa right aiwa ndo zvakamira zvakadai kana uri kuside kwavo obva wavasimbisa
aiwa musavhundutsirwa zvakadai izvozvo ototowedzera kusvika otowapa fiyewo vanhu vanotya kanzi garai indoors musabude mudzimba garai makanhingirikina garai makawanda kugara makawanda munhu atori kunyika ukarangana simba kunokuchera masiyawo zvakapinda muno dzitori nzungu dzevanhu vazangana basa zvanhu zvezve torana magadhi vasangana nevantoraya vanhu zvakomana zvezvo ndonga zvigubhu zvezvo nokutouraya vese vakapera muno kutaurirai isusu kuti zvinhu zvekumirira kuudzwa musaite zvekuudzwa musaziyiswa nemunhu anenge azivawo kutokutaurira isusu chero atonzi musiya wacho anonzi akapinda muno machimo anotonzi anopisa anopera kunguraya nezvakomana zvinonga zvigubhu zvana malala pipe zvezvo kana vafana venyaupe kukutaurirai ka mo maswera muchitobhilivhiswa kuti aiwa ayo vane ari powerful vatopinda muno vatotera kutera chiko kuterani ashaya zvimwe zvekuitera iwe vanhu vaya vari busy kuba gold wanzwa vanhu vaya vari busy kutora maresources anoshanda vari busy kudya mari muri busy kuudzwa nyaya zina nebasa rese muchibvuma musadzungairiswawo mazimbabwe ne right handisoda kupedza nguva kuna uri muSouth Africa kana waregisterwa company yako obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit handiti zvaizi bata education research yana mukoma Owen vanokurejistera zvokukumbira maakaundi evanhu vemabhengi zvezvo chisiyana nazvo vhurwa FNB business account na Owen panongodiwa valid passport chete.